Ndidane kashumba ndidaire, ndidane kashumba ndidaire, ndidane kashumba ndidaire, ndidane kashumba ndidaire, ndidane kamoyo ndidaire. Kazwai kazwai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita pachirongwa chamunofarira, chirongwa chenyu, chirongwa chamunodisa zvikuru, chirongwa Another Level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sekuziva kwenyu, ndinofamba naChihera, asi Chihera varamba kubuda paTV nhasi. Hanzi aiwa, kana maakuita dzemachembere hana yangu inorova, saka handidi kunge ndichibuda. Ehe, mukoma vari pano vatiinavo, ndoda kuti ndisati ndatanga kutaura navo, varove kambo kari dedicated kuna Chihera. Hanzi ndipe nhekwe ndifembe, ndipe nhekwe ndifembe. Idedication kuna Chihera. Tomborera Chihera naye. Ya. Aiwa, zvamauya zvanaka, zvamauya zvanaka, zvamauya zvanaka. Paita chembere dzomudziva pano. Aiwa, zvamauya zvanaka, zvamauya zvanaka, zvamauya zvanaka. Paita chembere dzomudziva pano. Ndibenekwe ndifembe, ndibenekwe ndifembe, ndibenekwe ndifembe, iwe, ndibenekwe ndifembe, iwe, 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 iwe. Machembere. Aiwa, ndibenekwe ndifembe, ndibenekwe ndifembe, ndibenekwe ndifembe, ndibenekwe ndifembe. Ndichatotanga ndakumbira Chihera permission yekuti nditambe. Okay. Chihera, ndisatambeka? Mhuri yeZimbabwe, hanzi naChihera no. Right, mukoma, ndingade kuti muzvizivise, asi ndoda kunyatsokupai stage nekuti kana ndakagara nemi so ndinokusuffocatai. Ndoda kuti munyatsosara makagara mega senguva dzese. Mhuri yeZimbabwe, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndichaita kuti mukoma ivavava kana vapa stage zvakare vagokutaurirai kuti munovabata sei. Ehe, kana muchinge muchida nziyo dzavo, vanokwanisa kukuudzai kuti munovabata sei. Hello, Zimbabwe. My name is Tatenda Gomwe, well known as Gushungo. Gushungo is an Afro jazz artist who is blessed with a powerful voice with great motivational and mature lyrics. I started singing last year, August. Although Mwari vanga vagara vakakandipa chipo changu chekuti chekuimba kubva kudhara, but by that time I didn't take it seriously 'cause ndaingoona kunge zvinhu zvisina basa. But chakazondipa shungu kuti ndipinde muindustry, kuti ndipe shungu kuti ndikwanise kuita zvekuimba, I got inspired by Jah Prayzah and Muridzo. Ndo vanhu vakazonyandipa shungu yekuti ha, nditange kuita zvekuimba. That's when ndakazozvipira kuti ndakutanga kuita zvekuimba last year. So ndo mafambiro azvikaita. Ndaka pandakatanga kuimba, so far ndakaita album rangu this year rinonzi Ndidane. Ndakaitawo macollaborations nemaartist akaita saDiana Samkange naPeter Moyo. So album rakatobuda last month, rinonzi Ndidane. So ndo kufamba kwandakaitawo mumusic industry. Uyezve ndoda kutenda my brother wandakafambawo naye, akazoita kuti ndive ndiite shungu dzekuimba. Ndakafamba naye kwenguva yakareba, ndichionawo zvaaitawo, ndichionawo music industry kuti ndaapi machallenges, zvinofamba sei, zvinodai zvinodai. Ndoda kutenda Andy Muridzo because ndakafamba naye kwenguva yakareba, so ndiye akazoita kuti. ndiite shungu dzekuti nditangewo kuita zvangu. Hongu, sekunzwa kwamuri kuita, mhuri yeZimbabwe, tinavo mukoma. Inini ndingati pandakatanga kuona mhanzi yavo paYouTube, ndakatombofunga kuti ndiAndy Muridzo, asi kwete in terms of beat, but in terms of looks. Ndakatomboita mistake ndati, "Ah, ko munhu uyu anenge Andy Muridzo zvakamira sei?" And nhasi zvakare ndiri kunzwa kuti vari kutaura kuti vakainspirewa naAndy Muridzo. Regedzai ndiregedze kutaura zvakawanda, ndingazotaurisa, nekuti dzimwe nguva ndinozogona kupedzisira ndakutoda kuziva kuti vakambobva nekupi, Andy Muridzo akabva nekupi. Munorangarira paya ndichitaura naAndy Muridzo, asi ndanga singadzikise gejo hangu kusvika pane zvandava kuita. Mukoma, mati muri Gushungo nhai, munobva kwaZvimba. Ndiri kutadza kunzwisisa here apa? Pane zvandiri kumisa here apa? Aiwa, kana hapana, ndizvozvo chaizvo. Gushungo anobva kwaZvimba, ndo kumusha kwedu paChitomborwizia. Nekuti ndambonzwa voice renyu futi richida kuita kunge raGushungo andiroziva, anozikanwa nenyika yese. Kunyepa here, Chera? Aiwa. Vachera. Ngiyalibingelela muli yeZimbabwe. Ngiyathemba namhla ukuthi liyabona ukuthi silobani, siloGushungo. Ngiyakwazi ukuthi abaningi nxa lingizwa ibala elithi Gushungo, ibizo elithi Gushungo, sihle sicabange umuyi wethu adlulayo, umdala wethu wesizwe. So hayi, namhlanje siloGushungo ohlabelayo. Nguye namhla ozasitshela imbali yakhe, ukuthi phela emacacweni waqalisa njani ukuthi ezefike namhlanje, but njengoba ke wakhuluma, kaqalisanga kudala nje, uqalise eminyakeni odlulileyo. Munoziva chichera, nekusanyatsogona kwangu Ndebele ka, pamati mudhala wethu, ndafunga kuti muchati Joshua Muqabuko ndiye aizikanwa sekuti mudhala wethu, sandizvo here? Ah, ndizvozvo. Mukoma, mune ukama here nemushakabvu, former president weZimbabwe? Former president ndinovatora sasekuru vangu, nekuti tese tirana Gushungo, of which Gushungo haina mupatsanurwa, Gushungo i1. Kunyange zvedu tisiri vefamily imwe chete, asi nekuda kwongoti tese tirana Gushungo, ndotongovatora sasekuru vangu, nekuti tinobva mumusha mumwe chete, uyezve tese tiri vaira Gushungo. Aiwa, mapatsanangura zvakanaka sterek, asi chandoziva ndichoti kana ndina Chera, so Chera vakatongokunzwa kwaita Gushungo, kwaita ani, anenge vakutoda kukombozerwa kambo kavo. Ini ndiri shumba. Naizvozvo tiri kuenderera mberi. Tingade kuziva kuti mati imimi makatanga kuimba gore rapera, ndizvo? Saka zvichireva kuti mune album rimwe chete here, kana kuti mune maalbum mairi? Mamwe akatanga kubuda masingles last year, then ndakazobudisa album this year rinonzi Ndidane. Vanhu vari kutambira sei mhanzi yenyu? Ya, hongu, vanhu vari kutambira mhanzi. Munongoziva kuti kana munhu uchangotanga kupinda muvanhu, zvinotoda patience, asi sekuona kwandiri kuita, ndichiona kubva last year nokusvika nepandini, nekuti kana uchitangawo unombotangawo nemaproducerwo vanenge vachiri kutangawo mese muchidai, asi unozoramba uchingoimprova uchienda pamberi kusvikirawo ndazosvika paakunosanganawo nemaproducer akaita sana Maselo, akandiburitsirawo album rangu this year. Ndikuona kuti vanhu vaakutambira, ende vanhu vaakuona change kubva pandakatangira nepandave izvezvi. Vanhu vaakutoona change, saka zvinoita kuti vanhu vave nepatience newe, nekuti vanenge vane something zvavari kuona zviri kuchinja pauri kubva pawakatanga, nekuti paunotanga nepaunozopedzisira wave zvinhu two zvakatosiyana. In other words, muri kutaura kuti producer wenyu wekutanga anga akadhakwa nai? Not kudaro, asi zvinoitika zvekuti every producer ane type of music yake yaanoita sei, yaanogona. Unokwanisa kuenda kuna producer anogona kuita zimdancehall. Inini music yangu, ni type of music yangu ndoimba trade, itori naproducer wayo anoigona muZimbabwe. Ukaendawo kuzimdancehall, kunana Fantan, kunana Levels, ndo music yayo yaenda sei. So ndo zvakaitika, not kuti ndiri kushora producer anakatanga naye. Anenge aine type of music yake yaanoita sei, yaanogona, yaanoproducer. Saka mukutanga ka unongosada kunyatsoziva, asi mukufamba kwenguva unoitawo vamwe vachikupawo maadvice, vachikubatsira nekuzivawo kuti music yandinoimba iyi. Ndo type of music inoimbwa naJah Prayzah, ndo type of music inoimbwa naAndy Muridzo. Vanomboshanda nemaproducer api kuti ndikwanise kuburitsawo quality yavanoita sei, yavanoburitsawo? Ndo pakauya pfungwa dzangu, ndo pandakasvika pakuzotsvaga producer anonzi Marcelo. Aha. Hey, isusu patinobvunza toita tichitokonya kuti tinyatsoda kunzwisisa, uyezve kuitira kuti kana producer wokutanga anga akadhakwa aono ndepapi futi paanokwanisa kuita sei kunge achigadzirisa. Asi matsanangura kuti hongu, vane misambo yavo. Toda kunzwa kwamuri imimi, chii chakakupai kuti munge muchitanga kuita nziyo dzembira? Tinoziva vamwe vanomhanya negospel, vamwe vachimhanya nemuseve. Chii chakakupai kuti munge muchirova musambo wembira? Okay, in fact inini I grew up in a church family. Tainamata kuvadzidzi, taienda kumasowe. Handitoziviwo zvaiitika. Ndaiti ndiri kumasowe, ndaingotanga kungonzwa feeling yekuti sumuka uimbe, sumuka. Saka pandaiimba masowe paya paya, zvaidraw attention kuvanhu vakawanda vemasowe. Vopedzera nditi, "Ko imimi mune voice, munodii kumboimba? Voice renyu rakanaka, mudii kumbopinda mustudio muchiita sei?" Saka zvinhu zvakatangira kuchechi. Pamwe pachona ndaitoita zvekutorota kana ndakarara, ndichiona ndikutange ndiri paka panhu pakaungana vanhu, ndichitange ndiri kuimbira vanhu. Zvinhu zvaiuyawo kumakope. Saka zvinhu zvekuti ndaingozviignore by that time, but ndaitoimba kumasowe. But kuti ndichienda mustudio ndorekodha, ndaingozviignore, ndaingoti, "Ah, hazvina basa." But ndaka asi kana Mwari vakakusika vachiti ndo chipo chako ichocho, uende uchatozozviita, unotozozviita. Ndakazongosvika paextent yekutongozoona kutongoti, "Ha, izvi kaichi ndo chitori chipo changu." Ndingaende kuchikoro, ndingaite zvimwe, ndingaita sei zvinondibatsira, but chipo changu chaicho chaicho ndechekuimba. Ende ndo paipa futi pandadzoka ndichiti Mwari vane chinangwa nekundisanganisa kwavakaita naAndy Muridzo, nekuti Andy Muridzo ndigushungo futi, tiri mabrothers. Asi Mwari vane chinangwa nekundisanganisa kwavakaita nehama yangu, because vanga vaona kuti mwana uyu ndiri kutraya kuti ambozviona kumakope kuti ane chipo, but ari kuchiignore. Ndomuita sei mwana uyu? Ndopavakazosvika pakundisanganisa naAndy, tikafamba tese kusvika ndazo kusvika Andy andipa shungu dzekuti, "Ah, but zvinoitwawo izvi kaizvi, ndozvigonawo, ndodi kumboitawo." So pandakati rega ndimboitawo, bva ndatoona zvishuwa zvichitobuda. Saka ndo pandakabva ndaona kuti ano ndaitoverengerawo chipo changu. Ndikadai ndakatanga kudhara stiri kuimba, but ndaingozviona sezvinhu zvisina basa. Zvabva zvandisvitsa pamubvunzo wangu wepiri. Mati maive kumasowe nai. Ko chii chakakutadzisai kuti muchitanga kurova musambo wekumasowe wamaitoimba, muchienda kutraditional music? Okay, chinhu chandoziva pano panoda, inini I am still young. Ndoda kubatsira kune vamwe vechidiki, kuti kune vanhu vanofunga kuti pamwe kuita chivanhu kana kuimba music dzevanhu kana kuti kuridza mbira ndezvemushonga kana kuti kuromba. No. Isusu kuchivanhu chedu tinotobhilivha kuti unotopira kuvadzimu vako, vadzimu vako vokusvitsira kuna musika vanhu. Hazvirevi kuti kana inini ndichiimba traditional music ndinotadza kuenda kumasowe. Hazvirevi kuti inini ndikaimba music yechivanhu ndakuita zvemushonga kana kuti ndaromba. No. Variko vanhu vanosvibisawo matare, vanozoita zvekuromba variko, asi matare akachena ariko, nekuti haasi matare ese anoitwa zvemushonga. Ndo panoda kuti ndibatsire ruzhinji rweZimbabwe nevese vanoendawo kumasowe, nevese vanoenda kumadzibaba, nevese vanonamatawo Salvation Army. Ndoda kuti munyatsondinzwisa ipapo pane ndichitaura kuti musafunga kuti munhu akaridza mbira kana kuti akaimba zvechivanhu akuita zvemushonga. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vadzimu variko, tofanira kuvarangarira. Ukapirawo kuvadzimu vako kuti ndikudawo chakati chakati, vadzimu vangu, mondiita kuti rukwati rubatike, wapedza wokumbira, "Ndokumbirawo mundisvitsirewo mazwi angu hakuna musika vanhu," hauna chavatadza, nekuti haukwanisi kungoenda muofisi maminista wasongonoka door kuti ndira kuona minista. Une protocol yaunofamba nayo kusvika wasvika kunoona chi minista. Saka ndo example yandati ndingopa kuruzhinji rweZimbabwe, kuti haungononoke muofisi maminista kana kuti muofisi mapresident uda kuona president. No, une channel yaunofamba nayo. Ndo zvangofanira papapa, unofamba nechannel, wopira kuvadzimu vako, vokusvitsira kuna musika vanhu. Uchitopedza kudaro futi wotopfugama, wotonamata, wotopfeka gemenzi rako, kuenda kumasowe. Hauna kuromba, hauna mushonga wabata, hapana zvawaita. Saka Kuimba traditional music haisi nyaya yekuti eh, hakusi kunamata no. Ndinotopfeka gemenzi rangu ndikatoenda kumasowe kuimba tiri ende chivanhu ndopandadzoka paya ndichiti chivanhu hazviri kuti munhu ukanzi unoita zvechivanhu wabata mushonga no. Saka ndo muchidimbo zvandati ndingotry kungoonesa vanhu vanenge vakarasikawo vanenge vasingazive especially kuvana vechidiki vachangokura ava vemaage edu ndikuedza kuda kuva kuvaudza kuti no chivanhu chiriko ende kune chivanhu hachisi chivanhu chese chakaipa kune vanoita zvemushonga koita chivanhu chakachena chinofamba nematare ekwamusikavanhu. Ehe, hanzi chivanhu oh, chakachena. Ndipo paya vazhinji vanogara vachitibvunza kuti nhaimi kunombonzi kusvibisa matare kuita sei? Asi hatingadedu kupinda munhoroondo iyoyo haisiriyo yatiinayo zuva ranhasi. Ehe, sezvo munoziva kuti munguva pfupi ino iyi yapfuura ndanga ndiri kunzvimbo yeMutoko kuMabuja, e, tadzoka zvakare muHarare. Simba rekutaura chairo chairo rakaerera rakatorwa nemabuja regai timboita tichinwira mvura. Mhondoro musango uya uzoona. Mhondoro musango uya uzoona. Uye uone, uye uone zvinoita mhondoro. Mhondoro musango uye uzoona. Uye uone, uye uone zvinoita mhondoro. Wegushungo. Mhondoro musango uye uzoona. Uye uone, uye uone zvinoita mhondoro. Mhondoro ndiyo ka midzimu yedu, madzitateguru edu vanotichengeta, vanotisaurira rugwati, chese chaunoda wotopira kuvadzimu vako zviendeke vanochekesa chese chaunoda wotopira kuvadzimu vako zviendeke haiwa vanochekesa haiyere yere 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 ma haiyere yere yere mambo haiyere yere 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 ma haiyere yere Mhondoro musango uye uzoona uye uone uye uone zvinoita mhondoro. Oh. Aiwa mhondoro musango uye uzoona uye uone uye uone zvinoita mhondoro. Machembere iwe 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 ndiyani vadzana zvadana mudzimu yangu zvadana mudzimu yangu tinobira kuvadzimu vedu vatichidzire kuna musika vanhu oh, ndiro gwara tinobira kuvadzimu vedu vatichidzire kuna musika vanhu oh, ndiro gwara kune dare rakacheka ndinouchira mambo kune dare rakacheka ndinouchira mambo chese chaunoda wototanga wasuma kuvadzimu vako chese chaunoda wototanga wasuma kuvadzimu vako ave machena zviendeke Gondoro musango uye uzoona uye uone uye uone zvinoita mhondoro ndigushungo wekwambwechete. Kuenderera mberi kwatiri kuita, mhuri yeZimbabwe, nechirongwa Another Level. Sezvamunoziva imimi, mazuva mashomanene apfuura tanga tiri kumabuja uko, ndosaka muri kunzwa voice rangu rasiyana nevoice ramajairira. Kakuneta kachiripo. Taitendera nayo Mutoko, ndofunga makazviona, makariona basa ratakashanda kwaMutoko. Chera, ndezvipi zvaunoda kuvataurira? Ngethemba, mhuri yeZimbabwe, njengoba lalele uGushungo uchasisa ukuthi loba esakhula wayengena emasowe, but akuzange kumehlule or kuthwalise nzima ukuthi enze njani ekwanise ukuthi chaye phela ingoma lezi ezensintwini, ngoba akulanto e-wrong ngokwenza isintu ngapho usenzani futhi usiye emasowe, because at the end of the day abantu esikufunayo sebesicela kuNkulunkulu oyi-one. Ehe, Mwari mumwe chete nai. Ehe, ndo zvataurwa kaanachera ari kusimbisa shoko ratiri kubva mukuudzwa kuti Mwari mumwe chete, asi nzira dzekunamata ndidzo dzinenge dzakasiyana, zvitendero zvakasiyana, asi Mwari mumwe chete. Tadzoka zvakare kwamuri, mukoma Gushungo. Onai, ndiri kungoramba ndichiti Gushungo, ndo randatanga kubata. Matigara zviya, your real name is? Tatenda Gomwe. Tatenda Gomwe. Ehe, tina mukoma Tatenda Gomwe. Mukoma, mati mava nemavideos here? Hongu, ndane mavideos matsva. Pane about two andakabudisa last year, then koita one randakabudisa last month, then koita another richiri kutoprocesswa. Riri mukati mekubikwa? Hongu. Aiwa, zvinofadza zvikuru. Tingade kunzwa pamavideos makaita emasongs api? Yekutanga ndakaita nonzima Mwoyo Wangu, ndakaita last year October. Ah, I think I know that song. Okay. Yeah. And then vandaita imwe inonzi Chembere Dzomudziva Ndipe Nhekwe Ndifembe, ndo yandakaita last year muna December. Ndoka ndakangoonawo Chihera vachitamba, ndikati, "Chihera, kubva rini muchitamba nziyo dzechivanhu? Marasa Bhaibheri here?" Asi ndazonzwisisa nhau yacho nhasi kuti aiwa, musiki mumwe chete. Last one randabva kuita izvozvi rinonzi Soko Napiri. Soko Napiri. Rakatobuda last month. Iye Soko Napiri mutupo mumwe chete ka? Ano Soko Napiri, Mwera Soko vandaimba, ndaimba vana Soko. Meaning yesong yacho yainge iri kuti inini seMwera Gushungo ndachivawo Mwera Soko, iri seharanga yangu yandachiva, yandiri kuimbira nziyo ndichinoradza haranga yangu kune machembere angu kumba. Ndo meaning yesong, saka yakanzi Soko Napiri. Muchamunzwa Tando kana adzoka. Ndovaira Soko ka, hagone nemutupo wake. Muchamunzwa kana adzoka. Regai pari zvino ndisiyane nazvo. Saka tingati pakugadzira kwenyu mavideos amuri kuita iwaya, tichitarisa musambo wamunorova, zvakaomawo sei izvozvo kuti muite come up with a video? Usually how long does it take you kuti munge muchiti mapedza kubika video rimwe chete? Video rimwe chete, sekuexperience kwandaita so far pandakatanga kuburitsa mavideos, one video kuti rinyatsobuda, rinyatsobuda, I think it takes more than a week, 2 weeks. Video rinenge rinyatsoperfectwa, rinyatsoitwa zvakanaka. Kana pane machanges anenge aripo anenge ada kuitwa, muchiitawo, nekuti video haringori kana rangobuda, mukatozoriona ratozobuda pai paya, potse potse panonge panenge patomboitiswa nanharo dzimwe dzisina kumira mushepo paya, pachichinjwa chinjwa zvinhu zvakawanda, mukatozoriona ratozobuda ipo paya paya. Saka it takes more than a week, 2 weeks ndo maximum. Aha, muri kuzvinzwa, zvabva zvandifungisa tichishuta vhidhiyo raBothwell Butau. Mukoma Bothwell, mukavabvunza, takatoti tapedza paya paya, ndobva mumwe azongoya neimwe pfungwa, zvikanzi, "Ah, no, tadii, tadai, tadai," ndokutotanga patsva futi, ndokubva yatora futi nguva yakareba. Saka tingati pama zvamunenge muchiimba zvinotsigirwa zvakadini nevhidhiyo ramunenge muchiburitsa? Uyezve ndeipi style yamunoshandisa? Munenge muchidramatiza here, kana kuti munenge muchitongo imba song iri zvairi? Basically inhangu zvandinowanzoita, ndowanzoti pandopinda mustudio ndichinoimba song, ndinotoimba song nditori nevhidhiyo yacho mumusoro. Ende hazvikunetse pakunobuditsa vhidhiyo, nekuti paunenge uchiimba song paya unenge uchitoimba song yekutoziva kuti song yandikunoimba iyi. Paunoinyora, unobva watoinyora. Uchitoinyora kudaro, unenge uchitoona picture yevhidhiyo racho, so that zvinokuitira easy kuti uchipedza kuita song, pauda kuita vhidhiyo ka, hazvikuitire nguva yakareba kuda kunyora script, nekuti ndizvozvo, script inofanira kunyorwa yevhidhiyo, asi hazvizokunetse nekuti paunonyora song yako, vhidhiyo yacho unenge utori nayo mumusoro. Kune vanenge vachida kuona mavideos enyu, vanokuwanai sei? Ah, vada kuona mavideos angu, munogona kuenda papeji rangu rinonzi Gushungo ZW Music, kana kuenda paYouTube, mungonosecha Gushungo, any song iripo, Mamoyo Wangu, Chembere Dzomudziva, Sokona Piri, any song yamunongoda kusecha yaGushungo, munoiwana iripo paYouTube. Hatizodi kusemana, usazoteerere kuwa, usazoteerere vanekuwa. Even album rakabuda last month rese rinonzi Ndidane riripo futi paYouTube. Saka any song yamunenge muchida kungosecha about Gushungo paYouTube, takaisa zvinhu zvese zviripo ipapo. Ehe, tirimo muchirongwa, nyange zvazvo takuita tichiswedera kwakaperera chirongwa chedu chezuva ranhasi. Gushungo, mati kambo kamakatanga kurova imimi kanonzi chii? Anonzi Mamoyo Wangu. Ah, Mamoyo Wangu. Ndakasangana, ndakadhumana nako, ndikamboumburudzana nako apo neapo. Ndokukumbirai pari zvino mumbotirovera henyu zvishomanana kambo ikako. Haiwa, mamoyo wangu, mamoyo wangu, nakupenda sana. Haiwa, mamoyo wangu, mamoyo wangu, nakupenda sana. Ngativake musha wedu, mamoyo wangu, kuna kupenda sana. Uwe murora wa mai vangu, mamoyo wangu, kuna kupenda sana. Ndiyo iwanano, ndiyo iwanano, mamoyo wangu. Aiwa, mamoyo wangu, mamoyo wangu, ndinokuda. Aiwa, mamoyo wangu, mamoyo wangu, kuna kupenda sana. That's the song, Mamoyo Wangu. Imi mukoma makaroora here? Ya, ndakaroora, mukoma Neshamba. Makaroora mamoyo futi here, kana kuti vanoera chii madhamu? Madhamu vanoera humba. O, makombi. Eh. Asi pakuimba apapawo, it's like music, azvoti ukaimba Mamoyo Wangu nekuti wakaroora mukadzi asiri mamoyo, maybe wakaroora mamoyo, no, it's like ingori song inonge wakagadzirira fona mamoyo. Ndosaka muchiona kuti izvezvi ndakaburitsa Soko naPiri, ndakaimbovaira Soko, tichiramba tichingoenda takadaro. Nekuti chimwe chinotipa kakubvunza mibvunzo iyoyi, munozoona kuti tichitarisa vamwe vaimbi vandisingadi hangu kutaura nemazita, kazhinji kacho panozobuda papaya kunzi, "Ah, paakaimba nhingi paya paya paitoona nhingi akadai." So paakaimba nhingi, munodarowo futi here, Gushungo? Yeah, it's like they are just fans. Mafans haukwanisi kuvachinja, vanongotaura zvavada panguva yavanoda. So tumashoko twakadai, tunhu tumashoko tunobuda kubva kumafans, so mafans haukwanisi kuvachinja, ndo mafungiro avo, nepo zvinenge zvirizvo, nepo zvinenge zvisirizvo. Ya, mavanzwa, Gushungo vari kupindurawo vakangwara. Tinozviziva kuti kuita come up with a song chinhu chinenge chakati omei. Tambonzwa paya paya muchitaura kuti dzimwe nguva munomborotswa muchitoimbira vanhu. Tingati music yenyu imimi, pamunozokompoza paya paya, munoita yekurotswa here, kana kuti munotongogara pasi motanga kufunga? Zvinowanzoitika, sometimes unogona kungorota uchitongoimba, sometimes unogona kungorota ingori chorus chete, pamwe wangopiwa kavhesi kadiki, then iwo pavhesi diki rariya raunenge unaro mumusoro mako rariya, ndomukutozonyora song, uchitocreata zviri kuenderana nekavhesi kai kai. Kaunenge wabata paunenge, because kana uchirota munhu haurote song yese ka. Sometimes unongorota kana kapati kadiki diki iwewe. Pamwe pese apa dzine dzazowo brain dzako, manje wakuchinyora song yako, wakuchibatanidza nevhesi riya riya raunenge wakabata musoro, riya rinenge rakauya kumakope. Paunozopinda mustudio, unenge wanyora song yako, wanyatsoiperfecta, wanyatsoibatanidza. Ah, saka in simpler terms muri kuti imi munorotswa? Yeah, in other words, ndinotonyorawo masongs angu ndegawo ndisina kurota. Pamwe pachowo unotomboita kutombowanawo kumakope zvidiki diki, but nguva zhinji ndinowanzonyora zvangu. Aiwa, tinotenda zvikuru. Ndeapi mashoko amungade kusiyira mafanzi enyu? Okay, kumafanzi angu ndoda ngotenda kuti ngavarambe vachingondisupportawo. Support ndiri kuiona, rambai makadaro. Ende mashoko anoda kusiyirawo kune vamwe vachazodawo kuimbawo ndezvekuti kana wafunga kuita chinhu chako, usadzoke kumashure. Kana watozvipira kuti wato a musician, itongotambira zvese, kuti uchatukwa, uchaona vanokufarira, uchaona vanokushora. Saka itongozvitambira zvese, wotoita mwoyo murefu, nekuti ukazviteerera, ukadzoka kumashure, hauna chaunobuditsa. Saka kune mamwe mamusicians vese vachazodawo kuita zvekuimba, unotopinda kana watozvipira kuti wakuzviita, ibva watosimba, wotoziva kutoti pandichapinda muindustry ndichatarisira kutukwa, ndichatarisira kushorwa, ndichasangana nemachallenges dzakawanda, nekuti here in Zimbabwe kuti umire kuti uite musician, utange kuimba, zvinhu zvakaoma, nekuti muZimbabwe chaimo kuti urire chaiko kuredhiyo, you have to pay. Kuti uite interview chaiyo kuZBC, une mumwe anenge, you have to pay. So muno muZimbabwe it's hard kuti utange kuita zvekuimba uchitokwanisa kuitawo mavideos, uchitowana mari yekuenda kumastudio, nekuti kumastudio kwedu anodhura. Kana uchitanga kuimba, hausati wane sponsorship, hausati wane vanhu vari kukusapota. So wachona zvinhu zvinotomborema, zvisingatomboite, nekuti muno muZimbabwe kuti uzowana masponsors, uzowana vanhu vanoda kukusapota, kuti vanhu vazosumudza musoro, is either unenge waita hit song, vanhu vakutoziva kuti kuna Gushungo. Kana usati wakutozikanwa kunzi uriko, haa, chero ukagona sei muZimbabwe, haa, zvinhu zvakangooma mufunge. Asi kana Mwari vachinge vakatendera, Mwari nevadzimu vako vanachinge vakutendera kuti ichi ndo chipo chako, ende zvichaita with time, zvino unotozoona zvichitochinja zvega, zvichitoenda kutozosanganawo so nana mukoma Andrew Neshamba. So zvo zvinototifadza, nekuti vanhu vataingoonawo tichikura, tichiona tichienda kuchikoro, tichingoziva kuti hakuna mukoma Andrew Neshamba. Nini ndaiwanzoziva kuti Andrew Neshamba, ZBC News are ndo yananyanya kuziva kubva ndichiri kuchikoro. Saka zvinhu zvinotondiratidza kuti ndakutosvikawo paextent yekukwanisa kutombouyawo ndichitotaurawo nana mukoma Andrew, vachindibvunza kuti uri kubva kupi, wakananga kupi. Zvinhu zvinotondifadza zvokuti zvinondipa shungu yekuratidza kuti kwandiri kuenda kwakajeka. Aha, mashoko atiri kunzwa kubva kuna Gushungo. Sezvo ndataura kuti taakuita tichivharisa chirongwa, chiyera, vharisai chirongwa chenyu tinzwa. Ngithemba mhuri yeZimbabwe likholisile, libekwazi ngakugcweleyo ngoGushungo, yikho konke akade kukhuluma, ukuthi wakhulela ngaphi, kuhamba njani, lokuthi inhlupho ahlangana lazo lapha nxa esenza music. Ngiyathemba ukuthi laba abafuna ukuthi lihambe kuya-subscribe ku-channel kaGushungo, lizwile ukuthi lenza njani. Lapho elifuna ukumfollowa khona, lizwile ukuthi lenza njani, balaleli. Muri Zimbabwe, ndinovimba mafadzwa zvikuru nechirongwa chatakupai. Semaziviro amunoita imimi, tibate kumbira chete, hatibate kumuseve chete. Uyezve vanotera gospel music, ndakanzwa zvichemo zvenyu, asi kandoda kukuudzai kuti vaimbi vegospel ii, vanonetsa kubata, vanonetsa kubata. Vemuseve no problem, vemamwe magenres ese aya no problem. Pakaipa, pakaipa. Mukoma, musati tisati takusunungurai, musati maenda, kuda pane mamwe mashoko maviri matatu amunogona kunge musati maudza mhuri yeZimbabwe, ndiwo mukana watakupai. Okay, aiwa, ndinotenda kumhuri yeZimbabwe. Mazwi mashoma andasarwa nawo ndechekuti kune vamwe vanoda kundibatawo pamasocial media endo dzangu, paFacebook it's Gushungo ZW Music, on Instagram it's iGushungo Gomwe, and then Vanoda kuzoda music yaGushungo munoiwana paYouTube, inenge iripo. Ndo mashoko ana ndasarira kuti ndinenge ndichibatsira kumhuri, nekuti kune vamwe vanenge vachiti, ko tinozomuwana papi, tinozomuwana sei, chichichi. So ndo masocial media handles angu iyayo. Ndotangidza futi paFacebook, it's Gushungo ZW Music. On Instagram it's I Gushungo Gomwe. Those are my social media handles. Ndofunga mazvinzwa, mazvinzwira mhuri yeZimbabwe. Ndakamira Chihera vasipo, vamusiri kuona, asi ivo varipo. Ehe, ndinoti ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa pachirongwa chenyu Another Level. Ticharamba tichikupai vaimbi venyu. Iye zvinezvi taakuunza vanoacta mitambo, taakuunza zvakare vanyori vemabhuku, nekuti ka level inongoramba iri another level. Drumas Media, taking you to another level. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Andrew Neshamba, ndakamirira Chihera, signing off. Ndipe nhekwe ndifembe. Ndipe nhekwe ndifembe. Ah, kambondo kadai kakaka. Yeah. Yeah. Ndidaneka ndidaire, oieka ndidaire, ndidaneka ndidaire, oieka ndidaire, ndidaneka iwe ndidaire, oieka ndidaire. Machemberi. Benekwe ndifembe, ndibenekwe ndifembe, ndibenekwe ndifembe, ndibenekwe ndifembe we. Aiwa, ndibenekwe ndifembe, ndibenekwe ndifembe, ndibenekwe ndifembe we, ndibenekwe ndifembe. Aiwa, ndibeve matare, ndibeve matare, ndibeve matare, ndibeve matare. Munofemba here, mukoma? Hongu. Aiwa, zvamauya zvanaka, zvamauya zvanaka, zvamauya zvanaka. Waita chembere dzomudziva pano. Iwe, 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 machembere. Aiwa, zvamauya zvanaka, zvamauya zvanaka, zvamauya zvanaka. Waita chembere dzomudziva pano. Mazvinzwa, chembere dzemudziva, ndoziva kuti makatarisa. Ko hakuna harahwa here nevakomana vemumvura? Variko zvose. Kanyando kanyaira, kanyando kanyaira, aiwa, kanyando kanyaira, kanyando kanyaira. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Kanyando kanyaira, kanyando kanyaira, aiwa, kanyando kanyaira, kanyando kanyaira, iwe, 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 iwe. Musha una haranga here? Musha una haranga here? Nehanda vana vorombeswa. mushona, makatarisa mushona. Nehanda vana vorombeswa, nehanda vana toparara. Makatarisa mushona, makatarisa mushona. Toera mudzimu dzoka, toera mudzimu dzoka. Ndigushungo hwekwambwetete.